the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Baba ndiri kutaura nyasha muupenyu wa Elizabeth Musache, Baba ndiri kutaura nyasha muupenyu wa Bride Mafua, Baba ndiri kutaura nyasha muupenyu wa vana venyu Baba, zvavanoshuwira nekutsvaka Baba mukati merino gore mukupera kwaro, mukati meuno mwedzi Mwari. I decree your blessing and your favor, your hand of protection, your hand of favor upon their lives, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndimwari wakanaka. I've got a short text mangwanani ano. I've got a short text from the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 2. 1 Chronicles chapter 12 verse 2, and I'll read. Now these were the men who came to David at Ziklag while he was still a fugitive from Saul the son of Kish, and they were among the 30 men, helpers in war, armed with bows, using both the right hand and the left hand in hurling stones and shooting arrows with the bow. They were of Benjamin, Saul's brethren. Mwari wako uzgwene kuda kushokora. Sandra Moyo, may the good Lord bless you. A blessed morning to you. Kuzaishe Pride Garapo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Text yandaverenga iri kutsanangura pamusoro pevanhu vakauya kuna David pamazuva ekuti aitiza kurwiswa kwaaitwa naSaul. Haasi kutiza nokuti is weak, haasi kutiza nokuti haana nyasha dzaMwari kana kuti haana simba of the grace to win, but he was a man with a deeper understanding concerning chinhu chinonzi anointing. Ane nguva dzaakawana opportunity to do anything against Saul, but aingoti hazvigone kuti ndise ruoko rwangu pamuzodziwa waJehovha. Remember, the anointing was no longer there. Pana Saul, the anointing was now resting upon David to take over. But David wakaramba achiisa respect because of the choice of God. Kuti chakamboita kuti Mwari vamusarudzi ave mutungamiriri. I respect that. Africa Tato, may the good Lord bless you. Thank you for tuning in. So varume vari kunzi vakauya kuna David among the 30 men were helpers in war. They were gifted in shooting arrows with bows. They were also gifted by throwing stones, using both right and left hand. These were the Benjamites. Vanga vari gifted to throw stones, either using the right hand or the left hand. They came to David. Shoko ndokubva ratsanangura chipo chavaiva nacho vanhu vemba kwa Benjamin. Vaigona kukanda matombo nerudyi kana neruboshwe, the Benjamites. Nyaya yandidena pakuti when Goliath was against the people of Israel, we were against the people of God, who were under the leadership of Saul. Saul wakakundikana sei kudefeata Goliath kana Saul ari a Benjamite. Vandanzwa neshoko richiti they were gifted in throwing stones, either right or left. Nokuti Mwari avangatendera Goliath kufesana na Saul, or kufesana nevana veIsrael under the leadership of Saul, who does not have what it takes to deal or to destroy Goliath. Mwari avangatendera Saul to face Goliath lasina chavakadyara nyasha kana chipo chiri muna Saul
chinogona kueliminate Goliath. Mwari mukutendeka nekururama kwavo havangatendere chinokukunda kuti chimire against you lasina kudyara simba rechikuru riri mauri, or the grace to overcome in you. Limbai Sarao Guy, good morning to you. God bless you. Saul was a Benjamite, and the Benjamites were gifted in throwing stones with either right or left. So you will see that when David came in, mukempe kwa Israel, ndiye wakadefeata Goliath. Chicha akashandisa a sling, akareleasa dombo. Goliath akatemwa nedombo akawira pasi, akadamburwa musoro naDavid. So chinhu chakarova Goliath akawira pasi, chinhu chakadonedza Goliath idombo raDavid. David apinda mukempi, hondo itori advance yapa Iron Age, vanhu vari kushanda nemapfumo. Vanhu vakapfeka, ukaverenga 1 Samuel 17 uchanzwa kuti even the dressing ya Goliath yacho angana ma helmet of bronze, they were now advanced. Vadarika pa Stone Age, vapa Iron Age, la kushanda nemapfumo nemiseve. But when David came in, sei wakasarudza kuita sekunge ari kuenda backward to Stone Age, to use a stone in the era of iron. You see with David prophetically, une chaaziva chaanotisa. David une chaanzwisisa panapa chipi. Chinhu chakava a clue kuna David kuti Goliath anoda kurohwa kuatakwa nemunhu ane dombo. Clue iyoyo akaiwana kubva pana Saul ari kutadza kudefeata Goliath. Already Saul ari a Benjamite, vari gifted to throw stones, which means Saul had a gift yanga iri meant to destroy or to make Goliath fall. But haana kushanda ne gift yake. So a Benjamite akatadza kudefeata Goliath. But David paanouya into the camp, anodefeata Goliath achishandisa dombo. Yet David has gifted in that area. Let me talk about it. Kana David wakamboshanda nematombo paaifudza makwai, chinhu chaakaita as training, he was not gifted. Why? Because he was not a Benjamite. Iye pachake ndewe kwa Judah. Jesus, the Lion of the tribe of Judah. Jesus, the son of David. So ana David ndewe kwa Judah. So ndewe kwa Benjamin. Vana va Benjamin vanga vaine zvipo zvekukanda matombo nerudyi kana neruboshwe. So Goliath paari kufesa Israel iri under the leadership of Benjamin. Zvakangofanana nekuti Goliath ari kufesa vanhu vane zvipo zvinomudonedza, but havana kugona kudonedza Goliath. Baba Makungwa Christopher, how are you doing? Say happy to see you online. God bless you. So Goliath paari kumira against the people of Israel during the era or the time they were being led by a Benjamite. It simply means the gifted tribe, the tribe of Benjamin, saw as the king, gift yake yaiva a clue kuti Goliath anodonedzwa nei.
There are people in life who are gifted and they are not going anywhere. They are not achieving anything in life. Zvipo zviripo. But I've come to realize now that gift is not enough when you lack a relationship with the giver of gifts, and also when you lack the revelation. Hukama number 1. Let me write it down. Relationship with the giver of gifts. With the giver of gifts. And where you watch God. Number 2, revelation David got the revelation paagatarisa Saul. Ndokubva atarisa Goliath. Ndokubva aziva kuti Mwari havakakutendere kuti ufese chinhu chausina the grace, the gift of the ability to overcome. So chipo chiri muna Saul as a Benjamite to throw stones with either right or left. So the revelation iri kubva pa the Benjamites. Saul as a Benjamite gifted to throw stones. To throw stones with either right or left hand. So number 1 is relationship. Number 2 is the revelation. Why God allowed Saul to face Goliath. Saul was gifted as a Benjamite. 1 Chronicles chapter 12 verse 2. The Benjamites were gifted to throw stones with either right or left hand. So Mwari attended Saul as a leader to face Goliath because Saul is gifted. Ane chipo chiri mari chekukanda matombo. Ende chinhu chinonenza Goliath bedzi idombo. But Saul haana kukanda. He was gifted, but the relationship was no longer there with God. He was gifted, but the revelation was not in him. Then number 3, faith or trust or believing. Faith. Kuvimba na Mwari. Satarisa kukura kwa Goliath. Kura pakutenda muna Mwari wako ane simba kudarika Goliath. Challenges are there, challenges are real. But grace is sufficient. So faith in him, trusting him, and believing God, could he can use you to bring an answer to your generation, to your people, and to your life. So number 1, relationship. Number 2, revelation. Number 3, faith, trust, or believing. Last but not least, chimwe chinogona kukubatsira to stand. Testimony. Yema past victories. Sir David unotamira vamwe vachimudhauta vachiramba kuti zvingaita. Unoita go back, play back his memory. Ona kubata kwaaita ari kumakwai. Kwaaiziva kuti akwaisiwa kubata kwangu bedzi kuti Mwari vaisa nyasha dzavo pandiri. Ma past victory platform yaunogona kutsika. When you are about to fight a new fight, past victory, testimony, yekuziva kuti kana Mwari vakandikundisa pachinhu chinenge ichi,
kana Mwari vakanditendera kubuda musituation inenge iyi, kana Mwari vakatipa mvura padombo, kana Mwari vakatipa kudya murenje for 40 years, kana Mwari vakachengetedza nyango zvipfeko zvedu for 40 years, tikava nebhutsi dzisiri kubvaruka nehembe dzakanaka, kana Mwari vakagona izvi vakaita izvi neni kumashure. He is the same yesterday, today and forever. Saul was the right guy. Saul was the right man to defeat Goliath, but he failed, although he was gifted. So most of the time, pane zvatinotya kuita tichita, because I'm not gifted in this area, because I cannot do this, I cannot do this. Truly, there are people who are gifted in different or in certain areas. But uchaona kuti kune vanhu vari kuita victory nesuccess muupenyu mumafields avasiri gifted nekuda kwekuti vaita relationship, revelation, trust, and they stand on testimony. Shoko rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. They overcame by the blood of the Lamb and testimony of their mouth. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Kurati muromo unoda kudzidziswa, muromo unoda kupractiza, kuziva kuti handifanirwi kukanganwa Mwari zvavakaita. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. That's Revelation 12. Revelation 12, verse 11. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. That's Revelation 12, verse 11. They overcame him by the blood of the Lamb and the power of their testimony. So there are pane zvinhu zvatinodhauta tichiti ndofunga zvinogonekwa nananhingi ndo angazi achieve, because ndo vane zvipo zvacho. Gift is not enough. Kune zvinhu zvaachivwa muupenyu nevanhu, not because they were gifted in those areas, but because they trusted the Lord. Relationship, they believe much in grace than human effort. They got a revelation, an understanding. Or a heart. Let me put it this way. David maari mune pfungwa saka akabvunza kuti saka anouraya Goliath anopiwei. Ndobva audzwa kuti something good will happen family kwavo, besides kuva self-centered kuti mhuri yekwedu zvekwedu chete. Zvanzi, who is this uncircumcised Philistine putting a shame or mocking the people of Israel or the children of God? Kurati maari akanzwa kuti ndinorwira rekwangu Israel a heart towards others. Chine selfish chiri more dangerous. Chinoisa a blockage to flow a blessing muupenyu hwako. Why? Because the reason here every blessing, we are blessed to become a blessing. Mwe munhu ngaazive chakanaka muupenyu. Nekuda kwekuti Mwari vane chakanaka chavakaita muupenyu hwako. Be a channel ye blessing ya Mwari. Be a vessel inoshandiswa naMwari. Kuti mwe munhu agone kuziva bhutsu, ngaazive through the blessing of the Lord yakaita pass through you. Mwe munhu kuti agone kuziva kufuka gumbezi, ngaazive through your hand. Kuti mwe munhu azive kupfeka hembe yakanaka. May God use you for that. Be a channel and a vessel. Uchaona tine mama areas are still gifted. God will allow to have victory in them. Because that victory, it means a lot in the kingdom of God.
kune vanhu vachasunungurwa, kune vanhu vachaona zvakanaka muupenyu nokuti kune zvakanaka zvaitika kwauri. Edith Shuriri, may the good Lord bless you. Joy Awadi, may the good Lord bless you. So 1 Chronicles 12:2, it shows the gift is not enough. When you no longer have a relationship, the gift of the gift, you lack a revelation, you lack faith and trust, and you quickly forget past victory or testimony. So that was the secret for David. That was David's secret. Yakamupa victory mu area mu field yaasiri gifted. And that's how Saul became a failure. Yet he was gifted as a Benjamite to throw stones with either right or left. Gift is not enough. It's good to be gifted. But after all, to remain connected to the giver of the gifts. Kune vanhu vaachiva zvinhu muupenyu. Kwete nekuti vane zvipo kuti vakangwara. But vanovimba naMwari. Vane hukama naMwari. Vane pfungwa yakanakira vamwe. Kudarika kuti zvinake bedzi muupenyu hwavo. David unonzwa kuti, who is this uncircumcised Philistine mocking the people of God? Unonzwa kuti we need to have freedom as people of Israel. So he's standing on the gap to deliver his own people. That mindset attracts God, attracts blessing and favor. Ondo yanga ya advanced, but Mwari vakapa David victory using a stone. Remember, he was not a well-trained soldier. He just came into the camp to deliver bread to the brothers so he can bring back a report to his father. So he was not a well-trained soldier, but is spiritual, anointed, trusting God, believing God, and God used him. Saul was gifted, but full of doubt. Tine vanhu vasina zvipo, vasina chipo, vaachiva nokuti vakava nechido chakanaka. Mwari akavawanira nyasha. Vakawana blessing mu field yavasiri gifted. Vari gifted vakaparara vakadaro. I don't know, Papa Mo, you can help me to put this by relating. Chitarisa kwa wakabva nevanhu vakasangana nawo nezvimwe zvinhu zvawaka experience. There are people in life vanga vari gifted zvichida kuzvikoro, vanga vari gifted mukukura kwedu, communities ataigara. In certain areas of life vanga vari gifted. Asi hakuna chavakaachieva, hakuna kure kwakaendwa. Chipo ichocho chikangoparara chikangonyarara chakadaro. Gift is not enough when you are no longer connected to the giver of the gifts. Mwari unongona kuwanira munhu nyasha asina chipo in that area, but akaachieva nekuda kwekuti kana aine a good mentality, a good purpose. David pfungwa yake, mentality yake, the purpose is to redeem his own people from the hand of Goliath. Mwari ngaakuwanire nyasha ne area yausina chipo, but nekuti une chido chekuti hama dzisunungurwe, hama dziwanewo chekudya chekupfeka, nekuti une chido concerning your community, nekuti une chido
concerning your church. Nekuti une chido concerning the work in the house of the Lord. May God use you to get victory, financial victory, health victory, favor in every area you desire. That Goliath must fall. May God use your head to bring liberty to his own people. May God use you to bring blessing to your own people because of your good motive. Chido chako chakamira sei? Unofungei pamusoro pekuti kana Mwari vakukomborera zvakanaka zvikaitika muupenyu wako? What's your goal? What's your desire? Chakabreka barrenness ya Hana akamenshena the type of job ichaitwa nemwana waari kuda kubva kuimba yaMwari. Level rekungoti Mwari ndipei mwana raradarika ndokuti waiva munamato wake every day. But on this day akati Mwari mukandipa mwana anosara pano to save, to minister in your house. The purpose, the reason sei ari kuda mwana. Reason yake yaiva yekuti imba yaMwari ive nemuprista, imba yaMwari ive nemushandiri. Mwari wamuonere nyasha. Chido chake